wakamira zvese ndezvechokwadi pachabatwa nemhaka Mwari aribatsira ndinoitwa Primrose Magari, ndiri mwana waAmos Magari. Nyaya yangu yakamira yakadaro. Ndakawanikwa 2018 ndikapinda mumba tikagara. Pekutanga taigara zvakanaka tichiri kwaHondiko. Dambudziko rakazotanga mushure mekunge ndakugara neamweni ndichinzi inini ndiri kukonzeresa matambudziko amusha. Saka zvaigona kuti ndirambe ndichigara nemwana wangu. Zvakare kodzero dzemumba dzaigimirwa naMwari. Ndichienda kumba ndichitsanangura dambudziko rangu ndichifamba zvainzi kune nyaya yemudzimu wedzinza inofanira kuti igadziriswe pauri. Ende zvechokwadi muhope dzangu ndinosangana nezvinhu zvakasiyana siyana, zvimwe zvinotyisa, asi nendava yekuti ndo mararamiro acho aunenge uchingoita unosvika pakujaira. Ndakasvika pakubuda mumba ndichingonetsana nababa wangu ndigadzirirei. Baba wachiti aiwa zvauri kutaura iwewe ngatimbozama zvechiprofita. Wakazama, ukadaidza mubatsira, wakadaidza akaita zvaakaita, wakatidzoka kumurume tagadzira. Asi dambudziko rakaramba richikura kusvika ndazosiyiwa nemurume ndine pamberi pamwana kangu kadiki. Tichigara kudaro tanga tisina kurambana zvekuti tarambana asi aiti gadzirisa at least dambudziko rako, kozi mina handikwanisi kuramba ndichigara newe uchingodonha uchingotaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Chero tikafamba kana pamuprofita uyu tichingobata chinhu chimwe chete. Chepiri zvinonzi ndine mhepo yechikwama yakaiswa pandiri. Ende ndiri musikana ndakamborota baba vangu vachita bonde neni. Ndikabvunza mbuya wangu vanova mudzimai wangu wari zvakare amai vamai vangu kuti ndoo hope dzandarota itova sanje tichitobva kuchechi tichidzika pamatsanura paya kana ndakambozvitsanangura akasike kutanga kuzvinzwa nekuti ndakatanga kutsvaga Yobhu 2023 panga pakunyatsa kusheka imba ndichizama kuti ndidzokedzana nemunhu wangu tichengete mhuri tiibhame, asi hazvina kukwanisika sekudaro. Kusvika baba ndavaudza kuti hongu ndakakurota sei mimi muchiramba kugadzisa dambudziko rangu, sei muchiramba kufamba nesu tiri pamwe chete moti kwai handidi kun'anga ndode kumaprofita. Handiti ndikasiyana nazvo ndikatotaurira hanzvadzi yangu ndikati asi nyaya iyi ikasagadziriswa kuti mimi ndidzoke kumurume wangu ndichasvika pakusunudza kare nekuti upenyu handiri kurarama huri kundirwadza. Handikwanisi kurarama ndichingorwara. Izvizvi ndiri kurwara, ndakaita futi miscarriage nemanja. Handiti nekuda kwematambudziko handii ndichisangana nawo muupenyu. Nemurume wekutanga baba vevana takasvika pakuparadzana. Handiti ndikatomboenda kwaSabhuku ndo zviri kuitika. Tisati taenda kwaSabhuku nyaya kutanga kunetsa kwakazobvira pakuti ndiri mumba kudaro ndakanoenda kwaGogo Chuo ndikaperekedzwa nemuroora wangu. Kamwana kangu futi kaisanzwa zvakanaka. Inini zvinhu zvainesa, handikwanisi kugara ndisingazivi kuti chii chiri kuitikawo muupenyu hwangu. At the same time ndinowo zvinhu zvandinenge ndichinzi ita muhope. Handiti ndichienda kumba ndichichema kuna baba ndigadzirire baba kuti aiwa inini handiti. Ndaenda kwaGogo Chuo ndichisvika wakaseka wakati tanga wagadzirisa zvinhu zvedzinza rako nekuti kune runyerekupo rwekuti iwewe hausi wedzinza iro wamwe woukama wari kudaro. Saka ndoita sei? Vakati mupei mafembo. Handina kana mushonga wandakapiwa kana chii. Vana vangu vakapiwa mushonga wekuti vabike ndiwabikire porridge vaite right. Ende zvechokwadi wakandiudza kuti kubva nhasi chero ipapo wakatogara ipapo ukatofemba unogona kuona zvimwe zvinhu zviri kuitika pai muupenyu hwako. Zvechokwadi nditori mubhazi ndakaona chipfeko changu chemukati chandaishandisa panguva yekuteera
chichita sekuti chaipatsanurwa nepakati, asi chii zvipfeko izvozvo ndakazozviona zviri pamusoro pepoti kwamwene wangu. Ndikatobvunza kuti ko chii izvi, handiti. Pakati inini nyaya idzi dzanyanyisa, anga murume akudaro, dzanyanyisa, handichazivo zvekuita. Ini chandokwanisa kuudza ndechekuti wonawo zvekuita chii neupenyu. Oraiti kana usikashadi wana baba chechewo pawakauya nenyaya yako kati uya katitaurira kana kutanza uchadi mukadzi wofisa kuvhura kati kukura ndibvisa. Nekuti chandoda kuti ukagadzirisiwa, at least ukagadzirisiwa zvinhu zvako, handitika tokwanisa kugarisana zvakadini zvakanaka. Oraiti. Asi ndabva kwagogo choro kudaro, hanzvadzi yangu yakauya, ndindaitogara nayo ndichivachengeta, akandiro akati Tembo wakazoripiwa pachii, zvichida kuti chinyangwa chako ndechekuti mudzimu uyu usimuke uite zvauri kudini, zvauri kuda pauri. Saka iwe hauna kodzero kuti unge uchirarama. Ndoda kukuuraya, ngozi yako idiki stereki kwandiri. Mudzimu uyu une kodzero yekugara pana baba, nekuti ndivo muridzi wemusha. Zvagara azvigoni kuti tibikire iwewe mwanasikana doko. Zvinhu zvawaiita izvi, murorongo wanga aripo, kwandaigarawo vanhu vanga varipo vachiona zvinhu zvaiitika. Akandirova kusvika ndisisina, ndikasvika pakushama. Ndikamubvunza, nehanzvadzi, ndizvo here zvauri kuita izvi? Akati sorry sisi, handizivi kuti chii chandipinda. Ndikasiyana nazvo. Handikwanisi kuramba ndakabatirira mwana wamai wangu giraji, nekuti chero pakawira dambudziko ndiye wandotarisira kuti anga achinge adini achitanga kusvika. Tichirarama, pandakazoenda kwaSabhuku, ndakasvikira kwaSabhuku, mararamiro andaimboita kubva kumashure mumaziya otomaziya. Nhayo yangu yakamira yakadai ndichivatsanangurira. Oraiti, ndikaichitaidze baba vadani, handiti. Asi chinhu chakandishamisa, hanzvadzi yangu yakandirova futi, Kepi, ichiti hauna kodzero yekuti iwewe unoenda kwaSabhuku, handiti, kuzotaura kuti hanzi baba ngawandigadzirire upenyu. Akandirova. Ndopandakabudisa bhemba ndikati ndaneta nenhau yekuti kwai munoda kugara muchindipona. Kubva tema hako, nekuti wakagara utaura kuti unoda kudini, unoda kuparadza. Chandiri kukutadzira inini handisi kuchiziya. Akadaidza tete, zvikanzi iwe wamutuka. Ndikati handitadzi kutuka, nekuti iwe wakatadza kutoshaya respect pandiri kubva kudhara. Achiti kwai wandituka zvemurume. Ndikati handitadzi, nekuti iwe wakatoshaya respect pakundizvuzvurudza kudei kusvika inini ndisisina kana ndashama, handiti. Eti ndiri hanzvadzi yako. Zvadaro tagara murume handisisiko, ndakuzvigarira ndiko. Matambudziko andiri kusangana nawo chero pafoni kana kuvabvunza, ndaifona baba, ndozvandiri kusangana nazvo. Saka ndosvika rini ndichirarama sezvizvi, handiti. Akati inini kana kungogadzirisa, inini ndoda kuti zvigadziriswe nechiprofita sezvandakambotaura pakutanga, nekuti inini n'anga pamba pangu handidiba. Asi kandoo zvandiri kunzi ndiite. Background yake chaizwa baba achizombotora tena zvataura nengana mabozvere muruchi nazvo zvataura shuwa handikamirira nazvo, asi nyaya iripo hombe ndingatotaura zvakawanda pashure semataura endaita. Nyaya itimunanyanya kunetsana nayo inyaya yekuti ndakamunasa shamwari mapofu nemapofu atungamirirani pa kuti kana pane zviripo pamwiri pako ani mazvo zvinotaura imwe ndini ndoda kuti gadziriro ndakadai handirika ndine hama dzangu wana mukoma uri mberi kunana baba wachiwa penyu ndizvo kana zvadai saizvo zvishuwa zviri kutaura kuti munozviziva here ani mazvo ichokwadi kana zvida kugadziriswa ani mazvo ndo nyaya tikunyanya kupesana ngoti pamwe pacho unonzwa ndikuda uzoda zvakati ndinotenga iri kana kubika doro ani mazvo ndobikira chinhu chasuzwa kuti chakamira sei chakatanga sei chichaguma sei. Ndifunga ndo nyaya tikunyanya baba after mother problem zvino makamboitawo chii sekutara kwakaita sekutara kwakaita zvakanditangira shuwa zvakaitika zvichitatu mozvipiti mazvitsika kuira
umwe baba ndio ama saka kurudi kana chijira 3 meters nechine kapu aiwa murupindira muzisiri imimi manzi ibingaiti izizvo kwedza musakana wakaita ka ndakabweza imimi mati mibofu hatitungamiri rimwe bofu saka tiri kuti izvo rimwe bofu rakaona rimwe bofu rimwe bofu rakadii zvakachati kumashure pane n'anga yatakaita ama yaenda kun'anga kuramani ikatenge kuda kuti zviripo zvacho zvidini zvibude ama zveshuwa akasoserwa hapana chakataurwa ama chake aingoda foya basa achingoti kanza ndinanga kumazviza foya yangu yaitodini yakutopera ama inga ipo achingangoti kwanza ani mazono ondore ama pamwe pacho handimozva manjezvayo pakabuda zvinhu zvingani 4 ama zvisiri kutaura kanzi baba zvomoita nyaya yako ngekuti imi mende modini mobike doro musati mabika doro mozvinaidza ama tinotanga sedoro ini ndochifunga zvisvo ndikatanga ire doro asimbozwa kuti ndiani ada kudikira doro hamusikona kungotora zvinhu zvasingaziwe panzvimbo ndikona kuchamwa kaiswa tinogona kupinda kandai kuzviprofiti kana kukani tigadzire zvinhu zvatibvozwa kuti shuwa zvinezvi ngezvedu zvemumbango ndonyaya tudonzerana basi But hapana kupetreka muita zvinhu kuchita issue kuda kuprova nakuti right ndiyana ndia but musukuda kuita musukuda kugadzisa nyaya chaiyo chokwadi chiripo chekuti shiro maona mwana wapedza gaba resirefoya nganga yakutokomborera foya yakuda kutopera imi mungoti zviri normal imi mungoti zviri normal ukwana nganga yakukomborera ukona ifoya yakuda kupera it means kuti akutofema kudarika mafembiri anoita inganga imi mungoti zviri normal ipapo tingachitotafunda pane vanodiniwo vanogona basa ravo asi tichosorotonoda hazvina chii futi hazvina kumagomo but manje ndichatoziyana vakutokubatsira mwarari muri kuitika zvakawanda wasikana wemwarari vari kuita zvakawanda ende vari kuitirwa futi zvakadii nyaya yemanjuzu yanetsa mwana arikwanisa kunge akapinzwa kuchimwe yemanjuzu imi musingazivi kana iye asingazivi kana vakwanisa kunge akatopindawo mazviri iye asingazivi kuti ndiri mazviri saka mwana ada kubatsira chamuri kudai mubaba muri kuda kuti makaenda pekutanga poda kuti muende futi bechingani bechi2 muenda futi bechingani bechi3 kuti zvinhu izvozvo zviri kuramba kuti zvinobva zvibude pamusoro mambo ndipo ndada kuwedza kutsanangura tichibva kumanika takazitenga ijira 3 meters ani mazona kazabu nekapu iyo nanditi mazona uchinzi mumbo ndiuyu anoziva madzibaba asi zvishuwa takaerekana tapindwa mumwaka takazobva patikati ndiwoti madzibaba wacho kaza iyo saite dzako ndezi kazani apapa regai mwana time kaza hapana zvikuti zvikushanda saka toita semwana kwaidasirisei tobva nemushoko kana mvura dzikunama tichiuya kuwaza kwamba pemurume wako zvinoita here time vataona muprofiti kazaiotenda jirechi regreen ewhite murume wacho uripi murume wacho ari pamutare ari pamutare murume unogara pamutare iye mukadzi unogara ezvinari pana haugari uchitungisa kudemo kudemo kuchitungisa hauna here zvimwe zvakamboita iwo zvokutaurira vana baba hauna zviro zvandikutaura izvi zvanditika zvakatotanga ndichi kutogara nemurume effect pane zvakatoitika izvozvo zvausina murume apane murume ndanewo chitu ende miscarriage yakatoitika ngemurume chitu ngemurume chitu vana baba unoziva kuno murume takauya kwatete mira tatu vana tete vanozviziva kuti vane murume wechitu saka sei baba wako ari kuti murume ari kwamutare wari kubvira paboy apo so which means baba chaiye aripo hamuzivi kana ari kuti baba wa murume wakaenda pamutare iye ariziva kuti murume wako ari kuharare ari kuti aiwa vari kubvira panhau yandandisanangura kwakatangira dambudziko kumba abvunza ndini kuti murume wako
wake aripi, baba wako akati ari kwaMutare. What does that mean? It means kuti baba wako murume waugara naye haamuzivi kana kuti haasi kumurecognize semukwasha. Muri mucivil partnership, mapoto akabhadhara mari iri murume here. Saka mapoto civil partnership ndosaka baba wako aswera izwa musikana kuti ubatsirike ukaita nharo isusu unotipa pfungwa dzekuti une zvauri kuziva uda kutikanda mudziwa raunoziva kana uine zvaunoziva titaurire because chakamboti iwewe uende kwaGogo Chihoro. Wakaenda kwaGogo Chihoro wakaenda namai here kana nababa? Sei wakaenda wega uchisiya vabereki? Saka wakaenda nani kwaGogo Chihoro? Ndakaperekedzwa nemuroora. Muroora wako uri because waniwa ndio wanotechida iwo ndio wanotechida maningi iwa wao because iwo zvakataurwa zvese pakutaurira kota iye zvakataurwa because Cheche Chihoro angangosvika kuti ofe pafoya ashakwana ndogadziri yavo kumusha komatoti ndakatovhunza kuti nenhau yamai wangu ndikati ko nini ndoda kuzivawo naamai wangu wakatoti izvozvo hazina basa newe izvakautaga zvidzidza rako. Izwa musikana dambudziko rako iwewe chairo, dambudziko rako chairo ndotokubatsira. Dambudziko rako chairo ndeuti uri kutsvaga hama dzako. Mira dambudziko rako chairo ndeuti uri kutsvaga chii, asi hausi kuona munhu anonyasa kukubatsira chairo kusvike kuona hama dzako. Zvese zvoti wazoona hako bhurugwa rako ratsemurwa raita 2 pieces zvechi zvese izvo kuda kuti nyaya yako ite weight. Asi nyaya yababa imimi baba imimi uyu chiche mwana wenyu nemukadzi wenyu anoziva mai wake ndati mai akanoziva here ndati mai wenyu anoziva mai wake akashindira. Saka iwe waudokutsvaga unendoziva mai wenyu kuziva vana amai zvino tichifamba kana kumaprofita tati wana mai waunoda kuziva wana mai uri kuda kuwazira pakudii kuti wazodini. Hapasi kuti wabai mvurika wokuti wafa ukaotoabai iwe ungotsvaga mai uri muda wei. ndanga ndichizama kutsanangura zvimwe zvezvinhu zvatosangana nazvo patinofamba zvinonzi izwa mwanaka unonyanya kufamba ukanyanya kufamba wega unotaura kuti munhu wese wasiya akashata. You create so many enemies zvisiri necessary. Baba wako achiri kumberi saka chiri usada kufamba nababa wako chii? vangu vanorarama kufamba. Alright. Baba wati chakaenda ukapedza gaba refoyezi achakakuti hapana ende baba wako ndozvakumupa chii kuti ashaye confidence. Asi tiri kuti no mama wako ndokuda kubatsira ukuzwe dambudziko. Asi chekutanga chakuti kana uinawo zvimwe zvinhu zvaunoziva zvawakaita wega nemurume neshamwari nemanext door taurirawo baba wako azive pekutangira because musabatire nyaya padumbu because iwe hona kamusika watanga kuda kuinvova baba wako munyaya dzako watobva kwaGogo Chihoro. Okay, before kwaGogo Chihoro mawamuende takavadaidza nditoni murume wangu ndati manga mamboendeni futi takasvitsa kwatasu baba tikabherwa musoro tikaisanyora kutendera musoro ndakabva ndikatibherai kana pane zvandakamuita mwana ndakazosvika kumbaita bhabata ndakaunganidza hama dzangu esamutona ndakachema ndikati iwe kwanziwe ndinopota ndiraranapa ndikuita mpopopo inini mwapita mpopopo ari mazvi
Ari kisi hati zoba asi zvakazi zvezvo makabata zvebasa renyu ndo zvazopindika zvinoshandisa. Ina akasvika kuti ndinogadzira mai yageza ndo basa. Saka munozi makarombera mai yageza. Handichatomboziva. Kutaura chokwadi baba ndakamira pamberi penyu. Kuti pamambo mutasandika ndokumabhuku kwese kutaura chokwadi ukaona kusvika pakudai kutsika uyu akabata zvaakabata zvikuti zvaakabata basa handidika ini ndikazvitambira kupinza mumba handidika tatopi tichazonetsana wese hama dzese ani mazwa ende ndazvitambira zviri kuchekeresa inini ndokuchapishanda nebvunza ndozvi ende kana ndisina kuzvitambira paarupendo kana ndisina kuzvitambira paarupendo ndozvi chizvaitira isu zvati mwana aiti sei tibatsire mwana imimi tichikubatsira kuti zviite zvakanaka because tiri wana vari kushanja nenyaya yekuchiwa munozwa isu toswera tiri kuharare tiswera tiri kuharare unozva kuti kuharare kwakutozi ukatoona musikana akapfeka kakubva kuti ndikatisazi mutsvuku wakanaka nemalomugero zvinechi usatombota kuti baba ndozvikumba vanopfeka apa ndiripo inini baba wacho ndiripo vanopfeka kakada mai aneta kuti iyo kudini kani ko baba so paisiyai ndipfeke zvadii akabona anobona handisinanga pamudara asi ilife experience kuti matei chifambawo zvatokuta ndibara ndikasvika ndakagara pandakagara muharare ndikara muhotera ndovakatogara ukatomona kuti umhedza kutika pasi panapa coffee shop kunokoti ngandinekozvirarira uenda konhako runao kubai matv because ukaona kuti munoisa kuya muharare mama harare yashara wana wese amuri kuona hazvichamboiti ende uchiona harare yacho manje wana wacho wese vari vawangire kunapa kuti unyase kudini unyase kuvhoyesa kuwira ende mukuona zvamuri kuona pareels iya pafacebook zviri kuda pareels iya zvekuti mukomana akaona musikana ukuona kuti musikana unobvokuza manakira akaita musikana asi toona mukomana saka musikana wavhanisa kusei ovati spidi kutiza musazvitore lightly pazvinhu ndo exactly zviri kutoitika muharare izvozvo zviri kuitika izvo kuti munhu akatoona musikana kuti mai vakanaka hawo asi zvigamutaiseusa ndikozva yatonomhara yekuti varume ese vakomana kuti zvakuti vakomana ukamona musikana wakanaka ane malong nails ane akagadzira malashes ane bvudzi rakanaka akatsvuka akaita sei akapfeka asi achizosiya kai kapati wozva vasikana vacho varuzi anosiya kapati kemuviri wake kuti ukaone isaidzi anopfeka kashoti kanobva kati kana musikana asapfeka kashoti anopfeka kai anopfeka kablouse kanobva kadini ngosiya nese iri kunze anoita kuti mwiri wake uwe exposed baba zvamutaura kandifunga mukoma wangu anozvisandiuti uye akataura tikwai saidi kwari opposite nemabasa kwai ndichibva paumba kupinda muwana ndikasangana nevarume vaini mekushati one ndinotosangana ameno ichi achiti mashaya kuda kurapa kana kuti ameno achazi I know, so what not was going now. So this is a lifetime experience. It's almost about 2 kilometers kubva paumba paichipa paumba apa kuenda kumba kusori muwapa ndizvo kadai ndikapfemuka nevarume vaini nekushati one wacho handitadzi kudana naye ndozvipa Pa 2 kilometers. Saka murume pa kilometer.
This is real life. Ndo upenyu hatutasei wati kurarama izvozvi watikusangana navo. Saka wana waruda minamata, wana waruda advice kuti wana kana masangana nezvakadai siyana ina. Wana wakawanda wakuta fall into the trap iyoyi. Why? Because of that lust for money. Last yekuda zvinhu zvemahara, last yekuda cheap life. Unoda kungosvika murume mukomana ane motikari dzake, arikudya bacon nebeans fried egg every morning, arikuchuza sausage what pamanheru. Manheru arikutaura kuti panapa mamba havabiki. Nhasi holiday iri, mangwana kupiko, mangwana kwakati, mangwana kunogosha kwafrangu, mangwana kana tiri kuHarare, nhasi tiri kuChina Garden, mangwana tiri kuHighlands Park, mangwana tiri kupi. And life yakadaro wega unofana kuzvibvunza kuti life yatiri kunamana inoita here. Ukaona wangopinda mulife kana unodanana nemukomana, love yenyu yobva yanyakuita too artificial. Zvibvunze kuti why is my life so artificial? Kaupenyu so kanongodaka mukakuomerera so kuti zvinhu zviite sei. Ukaona ingori mapfawawani kungoti zvese izvi mapfarawira. You want to drive, you drive easy. You want to eat good food, you eat good food easy. You want to dress like Shakira, you dress like Shakira. You must ask yourself, why is this life become so artificial? Something is not cheap. It's not right. You don't want to age. You don't want to What is it? 25. And can I win 25? One did you need? Do you want to grade 1 to 7? Over 7 to Form 6, it's 18 years. Over 4 years, the university. And 17 years. So I'm saying 17 to 18 years before about the university education. Then you need about 10 years to stand up about marriage. Because you know Papa has not already masters. No, so ndio program yemwana akarongeka. Arikuenda kuchikoro achiziva zvaarikuda muchii. Not kuti mwana anoti 8 years. At 25, then age 5. Then after the 5th child, what then? Unengwa koropa. Wato mbuya at 25. Itambuya at 25. Badari in advance. Nasi chikoro chichingozi chavhurwa nhasi make sure mangwana takabvisa pakolamba tikaendesa papasi advance tikateo zvikuti wazongopasiro kamunyika sezvinoitwa asi zvese zvakashara basi iye pa 25 atonewa kwetu 100 same father, different fathers. Different. Same father. Two same father. Uyu hausati waimuitira mwana ndio miscarriage. Saka pa 25 watonowa mume 2. Kuma unosvika pa 30. Zvimwe zvacho hauri kuudziwa. Unozvatwa zvimwe zvacho hauri kuudziwa. Unoda kuti wega zvitarise zvise mumira. Wobva wataisa uri mumira wobva kuti ndini. Handitoda kuzvinyepera pa. Toda kutaura chokwadi. Weakness yangu number 1. Weakness number 2. Weakness number 3. Weakness number 4. Solution yangu to weakness number 1 day. Number 2. Number 3. Number 4. Wobuda imumo muamu mujua bathroom. Haudi kutaurwa nemunhu. Because you have been telling me one warume 2 at 25. On top of that, wakatosvika kwatasha. Wakatosvika kwa Guguchi Hall. Wakatosvika kwa Madzibaba. Wakatosvika
Saka paunosvika 40 years nekwaangava nepachibicho chauri kutsvaga uri kutsvagei chauri kutsvaga uri kutsvagei tikuti baba varipo avo handiti he is still alive ngaagadzise maproblems ako enda nemaproblems ako kuna baba akugadzise kana ari kuramba baba tete kana ani waripo na bamnini waripo enda kuna bamnini ndamutaurira mukoma wenyu kuti zvakati mukoma wenyu haasi kuda because bamuka nditaurira baba wako watokumbira right now kuti ndakagerwa mugero nechigero musoro wese pachasi because of you ndikaiswa nyora musoro because of you kuti baba wako iwo ane mubobobo baba wako akakubara kuti ane mubobobo wekurara newe akambona tikuti no kana paine problem mwana aine problem baba kwandiri kufunga endai kune vanhu vanosolva problem remwana usangoende kuchangamirwa ndokunga abvuma iye pachezvako ngoti chatinoziva chinhu ndecho kadai riri shai rikabuda ndo tinotaura tinoda chakati ndizvo kana iyo rikabuda iye ndiye atori pamberi yekunyora listi parikudikana ngundu parikudikana chimuso chiya pauzodikana zvakati ini ndochingoti ngekuti zvaakutaura regandites ndo parinese basa mukutedzera kana zvamusoro asi muri kuwedzera chii muri kuwedzera dambudziko imimi chimbotorai posiyeni yababa wanombouzarudza kuti imimi bapaka torai posiyeni yenyu yababa musikana chimbotora posiyeni yamwe yemwana then ubatsirwe nemubereki wako because hazvinakidzi sokuti baba ukarumira pamberi pevanhu vese achitaura kuti ndakagerwa musoro nenyaya yekuti ndakazoita muungoni mwana wapedza hwako kuchioro wapedza hwauko no kana wana kuti ndamdzoka chimbozorora uruzwa musikana chimbosiyana nemereji chimbozorora chiri usazorore chii ropara mukapisirei ukanobva kapisa kekuti utukilomita zvakutoda kumbe kapisirei keropa iko kana nemviri shawi racho shawi rinoda varume kudaro rakaiti shawi ndikuti musikana unokwanisa kwakapinzwa mune kauti handiti iwe usingazvizivi kuti wapinzwa muchii mukauti handiti saka iyo zvizva wakujenza kuchiuno ichi yekauti handiti uda kubatsirwa kuti mumve mauri imomo muda kubvirwa handiti saka baba izvizvo handingamuratana chioneko chimudedorera uchena vakunoite panze kana mbuye varako wambotsvaya kuti wamboni pane chimubera chitaura tizwe kuti nyaya chii Utautara panyaya baba wewana awa wati wakasara na baba wewana baba wewana awa kuti vakasara na maifrendi nenyaya hawana kusana pakutoti panyaya wana vakaoda kugadzirisa zvanzi yakati maifrendi ngauye newana tiende kujene pane pavakupesana pawaita mameseji zacho ndinawo kufona achitoti kari uyu akatumira mari papa yekutotanga atone madhauti newana achiti ngauye newana tiende kujene mari ndakatomutumira kare kana aramba kana kune munhu anokwanisa kuya newana ngauye ndoni atakatosana namaifrendi akaramba kuti auye newana alright gara ibasi tanoti tinobatsira mwana ishu yepiramba kuti ngatibatsire chii ngatibatsire mwana ndochiri futi zvimwe zvese hazvina basa ngatibatsire chii uruti sezviri kutaurwa nababa wangu mukaenda kuclimate pandakaendesa nyaya yangu kwanga kusuti ndaifarira kufamba
ende mari ndakandisina. Ndaida kutozama kutobatsirwa pasina kana chandabvisa. Kwasekuru tacho kuslaimiti nyaya yangu itoripo ndichitsanangura mararamiro andikuita. Hazvina basa. Isu chatuda tozviite sei? Zvakatoitika. Ndosaka tati iwewe chimbobudai endai panzana munoona mbuya waripo wambowo tsvai kuti waona kuti vanokukuritsa here zviri pauri hawazivi kuti chimbori pauri chii kozi nyaya ikaugwa taura pakusangana nezvandosangana nazvo muupenyu ndakasandapedza mudumbu mangu mune zvinhu zvinotambatamba zvinhu zvatonzwa zvichitambatamba ndosaka ndati izwa musikana sumuka titaurire tiri kuti isusu une zvinhu zvinokunetsa zviri pauri handiti tiri kuti chibuda panze apo uite sei izvo zvokubatsirwa unobatsirwa sei gogo aida ndiendesa kudhemu wakandidikwanisa pendakaudzwa kana anyone hanzvadzi yangu ndakaedza aida ndiendesa unodii gogo ava vadapa vaida ndiendesa kunodii vaida ndiendesa kunodii gogo gogo wakabudisa kuti mushonga kwasekuru tacho washanda kwasekuru tacho anozviziva ndataedza kusibaka handizvese zviri kuitika muupenyu hwangu ona ndineni ndoda kukuendesa kudhemu handiti kadhemu uya ndoda kuti baba wako wauye wanozosvika ndakagara murume wako ngaripo hanzvadzi yangu ndikatomufonera ndikamuudza ndopakazoto ndichienda pamango tati gogo wakada kuendesa kudhemu wanga wakati kudhemu wada kuendesa kudhemu handine ukasvika kudhemu nemukadzi wangu wandainongapisa kumupisi takati tikasvika kudhemu vasikati vaneko vanobuda vabuda handitika poitwa zvinoitwa baba vako vanozobvuma kugadzirisa zvinhu izvi gogo vachitaura kudaro because zvaitwa nagogo zvaangachida kuitawo kwakusiri kugana newe asi akauti kuti tikaita izvi baba wako anokomplai kuti tikubatsire saka hatosiende wrong with that but isi tiri kuti vanhu vese vari kuonawo effort tiri kuiswa navanhu vese kuda kukubatsira kuti zvako zvifambe zvakanaka but you appreciate izvo munhu wandainyanyaufambira ndisitori nemurume wekutanga nditi tichisvikira kwaari nditetemai mata avapo baba vanoziva matambudziko edu zvese zviri kuitika chiuya chitsanangurirwa havana ndiri mukoma mukoma wangu inini ndiri shungu yekuti mambo amaita panapa ndofunga mati mvura pfungwa iriri shungu dzangu ndezvekuti mukunda wedu uyu ajerika mukunda wangu chinhu chakapedza nhingi bute rin'anga kuti watoti bute ichisi kutaura ndo zvatiuda kuti chitaure isi toziva izi kana vana vari vana sekuru kana vana vanani toziva kana kuti ndo patirozvitambira kana zvichiramba zvangonyarari ungatambire chinhu chausingazivi zvapedza mambo saka mambo ati kudai kuhataura zvanzi endai Dochipondora tete. Teach
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora jeje.